Pamusoro sekuru. Aiwa zvakanaka muzukuru, sununguka kukurukura neni. Ndauyawo sekuru semauriro andakaita pekutanga mukandibatsira ndadzoka zvakare namaiguru nababa vemwana ndovandauya naye ndichiti pane nyaya dzinoda kuzogadziriswa kumba. Zvakanaka muzukuru, uchiuya mukati medare muzukuru wangu, nhau yawakauya nayo mukati medare inhau yei muzukuru yandakazokuzivisa uuye semhuri musha wese muzukuru wangu muzouya mukati medare ndikugadzirisei nhau dziri kunetsa mukati memusha muzukuru. Nyaya yandakauya nayo sekuru inyaya yekurwara kwemwana. Mwana airwara achiramba kudya achiramba kuyamwa. Ndonyaya yandakauya nayo sekuru. Zvakanaka, ndinovimba ndakakuzivisa muzukuru nhau dziripo mukati memusha ndizvo? Ndikakuzivisa muri vangani pamusha muzukuru wangu wakapindura uchiti muri vairi sandizvo here nhai vazukuru? Ndizvo ndizvo ndizvo. Sandizvo zvawakareva muzukuru? Makati muri vaviri pamusha ndakati wandiri kuona asina mwana mukadzi mukuru here kana mudiki muzukuru wangu wakati mukadzi mukuru ndizvo? Izvozvo sekuru. Ndakakuzivisa uzouya ndimukadzi mukuru pamusha ndizvo muzukuru? Ndizvozvo Zvino sekuru. mauya muzukuru wangu mwana adii muzukuru mwana? Ndauya sekuru iye zvino izvi mwana wangu ndiri kuona zvaane chenji pane mawiriro andakaita aya ndosaka ndazoti regai ndiuye nababa namaiguru sematauriro amamakaita pekutanga ndobva ndaona kuti zvinhu zvaane chenji ndobva ndatorawo vana sebaba namaiguru vangu. Zvakanaka. Ndosaka ndauya navo. Uchiuya mukati medare muzukuru rega ndimbokubata muromo. Handina kukuzivisa here kuti nhau iri kuitika inhau yekunetsana kwamuri kuita muzukuru wangu pamagariro enyu muri vairi muzukuru, mukadzi mukuru nemukadzi mudiki. Sandizvo muzukuru? Aiwa makataura. Zvino mauya naye mukadzi mukuru muzukuru ndati ndigodura rose uchindinzwa nhai mudzimai. Chii chakaitika kuti uzobata mwana wobata mwana waenda kumushonga wobata mwana nenyengerezi nhai muzukuru? Rega ndigokubvunza mukadzi mukuru ugondipindurawo ipapo inhau yei yakakonzeresa izvozvo? Pamusoro sekuru, inini ndakaonawo kuti handiri pamusha vanongondirerutsa rerutsa nenhau yembereko handinawo kana mwana wandinaye saka zvinhu zvinongondirwadzawo ndakazosvikawo pakudaro. Aiwa zvakanaka muzukuru, waitadza nei kuti ufambe uwane kuwana mbereko muzukuru wangu? Wakauya kuna sekuru ndakakubatsira ndakakupa mbereko muzukuru. Ndosaka ndauya sekuru kuti mugondibatsira. Asi kuuya kwako kwawaita muzukuru wauya uine dambudziko. Dambudziko rawauya naro wakauya waisa mwana huroyi muzukuru wangu. Zvino mumusha muchagara zvakanaka here nemurume nhai muzukuru? Ndingabvunzewo here ipapo ndisati ndabvunza murume? Ah, ndikuda kutobatsirwawo sekuru. Nhai murandarume, kumusha kune mufaro here muzukuru? Ah, kumusha hakuna mufaro chokwadi sekuru. Mufaro wakatanga kushaika zvarini muzukuru ndaa ndinozviziva vamwe vakawanda mudzimba vasina mbereko asi vachigarisana muzukuru wangu. Ah, inini ndakaita sarudzo sekuru eh, yekutsvaga mukadzi wechipiri mushure mekunga ndagara nguva ndefu nemurandakadzi wandakatanga kuroora eh, pasina mbereko. Zvakumira senyadziso magariro kwedu. Ndandakunyarawo pandinofamba vachindiudza hauna mwana ndikati ah rega ndimbozamawo zvimweni zvandaiudzwawo nemasahwira ndopandakazotorawo murandakadzi mudiki. Sezvisineiwo paakazobatawo mbereko Handioni sekuti pakanyanya kufarwa chaizvo pakumutora kwandakaita asi zvakazonyanya kuita dzudzu paakazobata mbereko mwana achizosunungukwa. Mwana haana hatina kunyatsogara naye zvakanaka aingochema zvekuti pamwe pacho ndanga ndakutofunga kuti kuda asi kuda ndine dambudziko here kuti kuda haasitori mwana wangu sezvo zvaingoramba uku kuda uku ndakanopoterwa ndakanga ndatone dambudziko nekuti mudiki ndomatangiro akaita matambudziko aya. Aiwa zvakanaka muzukuru wangu, zvino vauya mukati medare ndinokubatsirai ndizvo. Randinoda mugondiitira muzukuru wangu. Ndinoona zvandiri kuona muzukuru wangu randinoda mugondiitira ndizvo. Ndinoda mugouya zvakare nezvandichakuzivisai kuti mugouya nazvo ndizvo tochigadzira mbereko yanetsa muzukuru ndaa tinogona kuti tagadzirisa nhau yaitika pano asi mukadzi mukuru idambudziko hakusi kuda kwake asi kuda kwezviri kuitika mukati memusha muzukuru zvaita kuti nhasi abate mwana wemumwe wake zvakaipei kuti mwana wemumwe wako mwana wako nhai muzukuru Hazvinomboipa sekuru. Saka zvino chachiri chii nhai muzukuru wangu? Saka tauya sekuru kuti mutibatsire. Aiwa zvakanaka muzukuru wangu ndinokubatsirai munobatsirika chandinoda kugondipa ndinoda kugondigira mushonga wanga wauya nawo here mushonga waunoshandisa muzukuru Aiwa kwete handina sekuru. Zvino wausiyirei muzukuru kuita sewanzi wafamba hauna kuudzwa kwamuri kuenda muzukuru wanga asi hauna kuziviswa dambudziko ranga riripo ndinafambira kuita dai Ah, vanga vasina kundizivisa sekuru vangoti handei. Ukundinzwa murandarume ane mushonga waanoshandisa mukati memusha mushonga iwowo anoushandisa ndinovimba dzimweni dzenguva ukasvika mumba unogona kuwana muine matsito muzukuru mumba munenge makatsvairwa muzukuru wangu asi hauzviise mupfungwa kuti zvingava zvei ndizvo muzukuru ane mushonga waanoshandisa muzukuru wangu handidi mugoita bopoto mapinda mukati memusha nhau dzinoitika mukati medare ndadziperere mudare unondinzwa muchibuda muno mukati medare munobuda makuwirirana ndikuda mugozodzoka mukati medare ndopedzisa nhau yenyu muzukuru wangu munorinzwa Zvandichanoita mwana ari kunzi haasati asimba asi ndinovimba vazukuru vedare vachakutambidzai mutombo umwe mutombo wamuchanoshandisa pamwana ndizvo mutombo iwowo ndinoda mugonoushandisa amai imi ndizvo vanova ndimi munoyamwisa mwana muzukuru wangu unorinzwa ndizvozvo muzukuru Ya eh, ndine chikumbiro ndingade kuziva kuti baba eh, nezvamuri kusangana nazvo eh, muri kufila sei muri kunzwa sei uh, uyezve ndeapi matanho eh, amakatarisira kufamba nawo? I'm sorry. Chekutanga ndechekuti ndandisingatozivi kuti ndizvo zvinhu zvakaitika. In fact ndandatone dzimwe pfungwa dzadzakutondinetsa. Zvekutoti amai pavaitoti ngatifambe ndaitongoti enda wega ndokuziva zvawakadini zvawakaita. Asi nekuda kwezvandazodzidza izvi nekuona machanges ari kuitika pamwana ndakunzwa kusununguka asi nenguva imwe chete ndakabatikana nezvandanzwa kuti ndozvakaitwa nemurandakadzi chinhu chatondishamisa kuti ndiye rudzi rwemurandakadzi rwandinenge ndichigara navo asi sezvo tauya kuno kudare ndongoteerera zvinenge zvataura sekuru totedzera Asi ndiye mwana wenyu wekutanga? Ndiye mwana wekutanga zvechokwadi. Aiwa, since manzi kunyange naadzimai venyu vakuru vanogona kubatsirwa vakabata mbereko, ah, ndinovimba kuti mune nzira yakanaka yekufamba nayo. Mhuri yeZimbabwe ndiwo ratanga tinaro muzuva ranhasi e, patatsika mudare raSekuru Kapadza. E, hama mune nyaya inosuwisa ah, yepachipare maiguru vakashinhwa pamwana e, wamainini vanga vasinawo mbereko e, chinove chinhu chinosuwisa chinorwadza zvikuru e, baba varwadziwa nezvinhu zviri mukati memusha wavo e, unenge uchiti waumba mhuri wakudza rudzi e, kwobva kwaitika zvinoitika saka ndizvozvo e, zvitanga tinazvo mudare masekuru Kapadza. It's bye bye for now.